Madokachere mabe yangu tauya nadzo nhau dzanyase zuva rochitanhatu mumwedzi uno waiyenya mavhuvhu. Ipapa pakaita kunyangariwa muferefete mukuru wehurumende Auditor General pachirungu agoreketa kuti kwai kuno mari inosvika mamirioni 500 iri kuboeka ba kuti iri kupi iri kuzikana ba pamari dzakabhadhawa kuti yakaenda kupi. Manduwe rekai tigoramba tichipepeta kuona kuti zviri kutekaira sei zvakatekaira sei. Zvii zvimwe zvakatinyepa tinenge tichikunyepai kana tazviboya. Hurumende iri kunzi yaita kuisa mutemo mubhuku ravo romutemo uri kuda kuringa masenzero wabasa wehurumende, Public Service Amendment Bill pachirungu. Ipapo vanenge vari kutorambidza kuti wanosenza kuhurumende vanobvumiwa ba kuti wange vari kumapato ematongerwo enyika. Pokare vari kuti vari kuzopa ana mai mazuva anosvika 409 okugara pazororo wachibhadhawa mari yakakwana kana wakazvitakura nokunge wapona wapwere zviya. Iwayo kana wakadando zvisvino chinonetsa ndechokuti pane kamwe kakahwandiwa manduwe. Rekai tigoramba zvedu takaringa kuona kuti chii chimwe chavanenge vari kuita imomo. Mapurisa gotanda kutenderera munyika mese achireketa kuti wakomana goitai tusvinu gongwarirai itai kuti zvinhu zvireke kugonyangara. Ipapa waari kuti nguva yatakusvika yozororo ino dai vanhu vaita kureka kunyanya kuwanza tunhu tunoita kuti zvinhu zvivhiringike. Rekai tione mhanduwe kuti zvinoita sei. Koka zororo racho ratosvika musi womuvhuro uno nomusi wechipiri panenge pakaita kunyangariwa chaiko. Tinenge tichikunyepai kana pano zvimwe zvinenge zviri kureketeka nekuti nyaya yematsaona pamugwagwa yaita kunyanya. waDouglas Monzora wagoburika ipapa wachireketa kuti wakomana kwai ngatirekete tiite katombokanyai tikuonepo kare kusenza pabodzi. Kwai tinosvika rini tiri kuita kwachekwache ngatiitei tisenze pabodzi manduwe kuti tihwine. Rekai tigoramba takaringa hedu kuti zvinenge zvichienda nopapi. Ipapo tinenge tichindokunyepai kuti zviri kutekaira sei. Ava vanotengesa wachiti kwai tirivo vendors for ED manduwe. Waiti wamuyembe chaiwo kwakutsvetserwa mari kwai inosvika zviuru 200 zvomari yekuAmerica, zviuru 20 zvomari yekuAmerica, $20,000 pachirungu kumasvingo. Kwaina tungwarara imari yokuti mukone kubatsirika. Tiri kutenderera matunhu ese onyika tichiwapai bodzi yakaita kudare kuti zviite zviri nani. Ndipo unotoona kuti muyembe wacho wakaita kunyanya. Apa pari kutadza kuzikana kuti makuno yanochaiwa pakareketiwa kuti tichada vanhu vanotengesa mumugwagwa. Unobva waona kuti wakomana zvaakutorwadza. Iwo mavhenda iwaya kana kuti kupusa heno mhanduwe kana iko kupfungaidziwako zvakaita kunyangariwa. Unotoita kunge munhu akajisiwa mhanduwe wekutoti aribe chakanyangara chaanoona kunyangwe ari kuitiwa zvakanyangara sei aribe chaanoona nekutoti sarudzo dzisati dzaitiwa waibva wanzi imi mavhenda garaipo paribe anokudzingai kusvikira Jesu abenhuka. Izvezvi yakamani manje. Rekai tione hedu kwainoperera kuti ndokupi. Nyika yeJapan tiri kuramba tichiitenda iri kuramba ichitambanudza manja yawo manduwe kuti tibatsirike isusu waribe hurumende ino musoro. Pakaita kunyangariwa chaiko tiri kutenda watiwo vari kupa milioni ribodzi nezviuru 300 $1.3 million pachirungu kuburikidza nosangano World Food Program kuti Zimbabwe ikone kuboya chokudya kuvanhu vanosvika zviuru 32,000 pachirungu. Idi waita hawo dai zvatoenderera mberi idi zvichiramba zvinodando peno vanhu vangaite zviri nani. Zvaburika nyasi kutoti kwai makambani anochera chicheriwa choplatinum mandiwe
ari kukwapaidziwa nonhamo ipapa, mari yavo yakapfikirwa iko kumuzinda wenyika weRBZ. Pari kutonetsa kutoti mari yacho ichauya rini, nekutoti hurumende wari kundoreketa kuti tiribe mari kunetsa kubata. Asi mutemo wehurumende wachona uri kumanikidza pokare kuti kwaiwo vanenge vachera vakatengesa zvinhu vanofana kuunza zvikamu 30 kubva muzana zvomariyo maiusayo kuti wapuwe mazuda ari mazigi. Mazigi acho obva arekera kuuya futi. Unobva waona nayawe kuti tiri pakaita kunyangariwa chaiko. Rikaitione kuti wachaipedza sei. Ipapa NRZ yagoramba ichikumbira wakomana kuti wakomana zvitima zviri kutekaira mugwagwa mumu munjanji mumu kungwarirai wanhu nokuti kune mumwe akagwarashiwapo kare. Saka vanhu ngavaramba vakangwarira, kunyanya kwai vanhu vari kunana Chiredziku kunorimiwa nzimbe uko. Kwai nzimbe dzobhureza dzinenge dzaita mhanduwe kunyanya nguva ino yatiri kubata ino. Saka vanhu ngavatoite bau chaiwo nokutoti kana dzaakukohwewa chitima chinenge chaakutekaira kunyanya. Idihwi rikaitione kuti zvinopera papi. Nawo iripo ipapa panyaya yokuti vanhu vari kutadza kuziva kuti zvitima zviriko, asi migwagwa kwai inofana kusiyanisa. Panopfuura nonjanji panofana kusiya mugwagwa pamusoro, kana kuti njanji yoenda ndiyo inopamusoro. Kuno unenge uchireketa wega mhanduwe, ana Nyambini vanozvidaba izvozvo, zvobudiriro izvozvo. Kwaiwo Zimbabwe Human Rights Commission waagoreketayo kuti aiwaba tiribe kunyora tsamba isu kuSouth Africa kuwanyepa kuti ngavaringe zvokuita nonyaya yavanhu vedu vari kunzi warambidziwa kurapiwa pokare noyo wanodhudhura vari kuti tiri kuda kusvina vanhu kuburika munyika meduwa. Rikaitione kuti vanosvika papi, asi kwai ndo zviri kuitika ipapa. Ipopo tiri kuramba tichitenda kwaiwo HEXCOM, Higher Education Examination Council, vanoita zvomabasa omanja mhanduwe akaita so kukoma simbi, kukoma mapuranga, kuwaka, kusona iwayo makombiyuta, zvese izvozvo kwai vanenge vachizviita mhanduwe. Vari kutoti bvunzodzo pakati pegore dzaburika kuti zvakaburika sei ipapo, endai kotora mapepa enyu. Idihwi rikaitigoita kuti vanhu vaite bau chairo. Kuno vairi papa vari kunzi vakabva kuBritain varibo kukwira ndege, waita mwedzi miviri chaiyo kuti wasvike kuZimbabwe, wachisvika nomuAfrica muno. Rikaitirambe tichitenda tichiti makorokoto kusvika kwauko. Kunozoite BC yabva yandoti kwai wakabva watouya kwai wakauya neino nomugwagwa rikaitirambe zvedu takaringa ipapo kuona. Kumutambo wekiriketi manyongoro ari kuramba achindoitika mhanduwe. Kureketa kuno kwagonzi kaGraham Smith akubenhukawo mhanduwe ati aiwa Graham Creamer kwai ati aiwa ini ndichazvidaba zvokuramba ndakagara kana iye Brendan Taylor akabenhuka akatambiwa ako ndindadii asi chazvinondoreketa kureketa iko kuti wafana wari kuti ndo wari kutamba wese paribe anomusoro wokutamba zvisvinu kukunda hwara idzodzi anaiwo ana Brendan Taylor naiwo ana Graham Creamer. Pakanyangaritsa wakomana. Zvinoita kuhwadza chaiko, kuhwadza kusvinu. Rikaitione hedu kuti zvinopera sei. Dynamos kwai wahwina wachitamba nechikwata choyadha yamagaya nomapena mana. Awawo yadha wakagwedza mugadzikirwa yavo 3. Kwai Chibuku Super Cup. Rikaitirambe zvedu tichiona kwainoperera. FC Platinum yagoreketayo kuti aiwa pakutijairira kwai isusu tiribe kuita zvokutengesa mutambo watagotamba noScotland. Ukaona vanhu vakureketa pane zvavanenge vaona. Rekai zvedu tirambe takazviringa kuti zvichasvika papi, zvinopera sei, tinenge tichindokunyepa ipapo. Toringa dziri kuitika pasi rese. Kureketa kuno kwai anga ari kutungamira IDT muSouth Africa mumu Tebo Kgomalaka abatiwa kwai agoteiwa mhanduwe kuteiwa nomumwe kadzitape mhanduwe Zogoso.
akaburika achinzi ari kuda kupa mari yechimajambudu yozvuru 50 zvomari yemusouth africa. Panonyaya apa ndikaiti rambe zvedu takaringa kuti zvinoenda nokupii, asi maitiro iye kadzitape wacho aiwaba. Shoprite iri kunzi yaburika kunyika yeGhana nonyika yeMalawi, wati wachazvidaba. Ndikaitione kureketa ipapa kutoti kuZambia kwavari kuramba wachindovhura kuku ndo kunenge kuri kuwapa mari yakawanda. Dai wagoziva hawo wari wamwe waipinda nyangwe ipo paZimbabwe papa. Kuno mazigi aya wanouya kuramba kuyatikaedza manduwe, asi tikaiti rambe tichiringa kuona kuti zvinopera sei. Ipapa kuZambia wanoringa nozvo mafoni, wanoringa kuti mafoni ari kusenza zvisvinu chere wozikta wagoreketayo kutoti taano mutemo watiri kudakisa wokutoti unoringa kuti zviri kuitika iyo madande mutande mafoni. Kana kambani ikadzima dande mutande kana kuti rikapfa, vanhu vanofanira kuti wapuwe mari wabhadhawe zviite zvisvinu kuti wareka kugotaikiwa nokutoti wanenge wakabhadhara. Ndokuita kusvinu hino kuti iwo poterazi vari kuzviringawo chere izvo zviri kuitiwa nemabiya awo izvi. MuSouth Africa kwai kuno munhu mubodzi akahwina roto manduwe mamiriyoni emuSouth Africa 120 anohina 124 million South African rand pachirungu. Idi dai wari wamwe waita kugara hawo wakadipfama wakanyarara, pawanondosvika ikweyo ubva wandowapa, ubva wandoti mari yese yobva yandoisiwa kukuti wanozondopuwa hawo mari yokuti wandojewa vachiseenzesa madiro aJojina. Uri kuita yokupunzumura, wakaipunzumura wakomana waibluit wanenge watowana basa ipapa. Tikaiti rambe zvedu tikaringa. Nigeria kwai yagobata vanhu vanga vari kuda kuendesa shiri mhanduwe dzomusango dzinosvika churu chibodzi no300 1600 birds pachirungu. Kwai dzadzirida kuendesiwa iko kuKuwait. Tikuramba tichiti makorokoto wabata iwawo. KuGhana kwawadza, nyika yese iri kuchema, kwai makurukota mairi hurumende pokare nevamwe 5 wanga wainawo waitanga wari muchikopokopo. Kuno chagwa chikopokopo chacho pachagwa chagwa rasha wese manduwe. Mweya yanga izorore murugare nekuti zvakaita kunyangariwa chaiko. Tinenge tichiringa kuona kuti zvikudini apawo. United Nations wari kureketa kuti kwai wapandukewo M23 mwedzi wapfuura wagogwarasha vanhu vanosvika 300 anogumi nopfumbamwe 319 people pachirungu. Unobva waona yawe kuti pakanyangaritsa, pakaita kunyangaritsa. Ndikaitione kuti wachazvipedza sei. Tinenge tichikunyepai. China kwai ipapa yano zvuru zvinomwe zvowanhu wari kuhwara inonzi chikungunya virus. Iro rinodza rochibuja kare kai, tinoda pakuichinja. Chikungunya chiri kukungunya mhanduwe. Rekaiti rambe takaringa. Vanhu vakutosha ipapa zvodziwa mupengo zviya. Rekaiti kuona kuti zvinoenda nopapi. Apa izvezvi kureketa kuno kwai America yati iyo vanhu vokuzambia noMalawi. Kwai kana ari kuda kuuya koita murendo takutoti atandaisapo kare imwe mari inoita zviro 5 zvomari yokuAmerica. Kana kusvika pazviuru 15 zvomari yokuAmerica kuti aite kubatisa kuti areka kugarira ikweyo zvachose. Mari iyoyo inobva yabenhuka, inobva yasara. Asi akabenhuka zvakanaka zvisvinu aiwa tomupa mari yache paribe kana yatinosara nayo. Tikati wafunga kuita mari kunota chaiko. Tikaitione hedu, asi vanhu vari kuramba vachindoringa vachirwadziwa nazvo. Hino kuti kuchinei kuAmerica kochekuendera. Tikaiti rambe zvedu tiri kwedu nokuAfrica. Tiri ipapo mabuja isu aiwa tadipfama ndini wenyu mhanduwe onawo.